kona yekuzi pana kana nemukadzi wemunhu witness vayashaikwa saka witness yauya witness yacho iripo iri iripo witness yacho gaisubuke no pamusoro idari chiri kuita kuti ndirambe ndakagara pasi mazigura ndakaita nyaya ichitaurika iyi ndonzi Paul Mhandu ndogara munyakatsapa nyaya ichitaurika iyi nyaya iri pakati paPhilip Maunze naKendi Doka. Philip Maunze audza nyaya yake kudare haana kutaura zita rangu sewitness. Kendi Doka zvakare haana kutaura zita rangu sewitness. Asi witness yakauya mudare yakamirira Kendi Doka ndiyo yakataura zita rangu inini. Saka witness iyi yakatadza kuwitnessa kugapedza nyaya dzayo kwako ndidwa mazita rangu inini ndiyo kuwitnessera witness. Saka nyaya ndo nditaure mudare muri tisati enda padeliberations vanhu ngavadzidze kutanhadza vanosvikira dzausingazivi siyana nadzo vanhu ava nyaya yaita kuti vasvike kotaura zvakajaira kutanga nguvafundisi kuchechi Nyakatsapa ine vanhu watonga waridzi. Saka pakuita kwakaita apa kuya kwandaita ine vanhu vandiunza kuno kuya kudai kwandaita ndaunzwa ngewitness. Andira kuunzwa ndimaunze andira kudaidzwa kudare ndidoka. Saka ndimaona ndiri kunganda kandamira. Andina chekuwitness abanga kuti andina chandinoziva. Ine handikwanisi kuwitness ndipo panyaya. Ndakatogumbuka kuti vakandiita Billy True kundiunza komira pamberi pachangamire nchimbirira nyaya dzemahumbwe dzemagumba. Zita rangu inini handitenderi. Yanzi witness ye-witness ndini. Original witness. Ndima kataura zita rekuti mungoziva. Pamusoro yechangamire. Nyaya yemataurikiro yairi kuita. Ndonzi jonya. Hatinoda kuzwa chinhu chinonzi mataurikiro aitiri kuita ba makuwa hatisi kudaba yese hatisi kudaba mune umbo here bambo yekuti makaona kana kuti uyo wakaona kana kuti uyo wanga aripo pakaitika chiti ndofunga chakamira matauro amakaita kuti George Nyamuteni izwai bambo ndini makauya mudare munomu mauya mudare munomu mukati munhu anokumirira iwo imi mukupa iwo sewitness yenyu akaona nekuzwa nyaya yekuni yekudanana kweuyu nemukadzi weuyu ndeuyo ndimi imimi haisiri nhau yekudanana nemukadzi inhau yekutsvaga pakaita imimi asi alright tasiya yekudanana nditi imimi makati uyu ndiye ane umbo hwekuti imba yakatsva sei. Right. Ini mataura andakaita tati imimi makati uyu ane umbo hwekuti imba yakatsva sei. Ndo chaicho zvakaitika. Izvo. Saka uyu wauyazvo. Uyu uri handina chemunoziva babapo. Zvinoita chakamire. Handine nezvazvinoita ba. Ndati uyu wakati ndiye witness yako wati handina chemunoziva apa. Pamusoro ndokumbirwa mukana kuti kana tichitaura ndoedza kuexpashita kuti mukwanise kunzwa zvandinenge ndichitaura. Nyaya iri apa ndeyekuti nyaya yashata nekuti criminal issue. Saka inonetsa kuti munhu apupurire nyaya because munhu akalikisa information zvaanga asingafaniri kuita. Handiti saka manje kuti akwanise kuvhara nyaya yake kushiudza nyaya yake anofanira kutongoiramba ndo mamiro yakaita but pakunyorwa pakaitwa masamoni ainzi achapiwa papa pane munhu wani asina kuuya wanga akazi iye nemukadzi wake havana kuuya. Handiti iye vauya vaashimira sedven ndiye akalikisa information kumukadzi. Handiti yasvika kumukadzi mukadzi wacho haachauyi naye zvinhu zvakasvika munzeve hauyi kudare kunoku kotaura gumba rakaitwa nemukadzi nemurume wake vari kunakirana mumba mavo kuti mukadzi wanhingi wakazotaura kuti baba wakazotaura zvakati ai takati munomutaura zvaunoziva zvausingaziviita sei siyana navo handizvo iwe ukatipa chiwimbiso muno chekuti aiwa witness yakaona inoziva nezvekutsva kweimba ndeuyu
zvino witness yako yauya ikati handina chendinoziva bai. Iwe wakataurwa ndiani kuti uyu ndiye unongezwa yangu? Ndo paakataura nyaya yekuti ndo zvaka isusu kuti tiziye nyaya iyi zvatora mwedzi nezvimwe takanyarara zvedu. Iwewe wakataurirwa ndiani? Mudzimai uyu ndiye akataura nyaya yake paZeConfirmation. Ndiye andiri kutaura kuti haana kuuya sei. Which means your witness iwewe mukadzi wake not. Saka ndo zvandiri kutaura ndikachangamira. Saka witness yako mukadzi wake not. Asi pakunyorwa makaita Simon makati Paul wacho nemukadzi wake ngavauye. Rinori customer randei zvese zvokuti unozonyora index number unaudza ati ine ina zvakapro. Unomutati iwewe wakataura nemuromo wako kuti witness anoziva nezvekutsva kwemba mukadzi wechi uyu. Asi akazolikisa information kumhomo murume wemukadzi. Saka ndikuti main witness to this case mukadzi wemurume uyu. Ndizvo here? Aiwa ruvunza inini? Iwe ndo yafana kuya nawo. Iwewe zipindura nyaya ndo yafana kuya nawo. Handisi akanyorwa Simon. Saka naiyo Simon. Ipe Simon. Na uyu iripoka hapana neSimon baba. Pakuti yakati Paul mhando. Vazuti nemukadzi. Aiwa ndakataura mai. Ukabvunza Paul mhando ati Paul mhando uda kudari. Akati nyaya ndeye mahombwe. Akati asikuda ndichainomira nyaya yangu bhozi handitongezi mahombwe. Bati ata Paul mhando. Nditi akaseva Paul mhando. Wakati Paul mhando. Ndakati mai Viv Anderson. Ipe copy Simon. My Viv Anderson mhando hapo. Pamsore idari. Pamsore ichangamire. Aiwa handiri kuti warunzira because isusu nyaya iripo ndeyekuti munhu akataura information yake pamunhu asiri iye because inini yakasverwa nehanzvadzi yangu nemba ihanzvadzi yangu. Ina handisi kupolisha but asi kutora information handitika senyaya yakanga yagara yazikanwa makusa ndo zvakaitika hanzi saka taata no information yataatazwa ndomunza kuti ando mamiro akaita nyaya yacho mamiro yakaita handiti saka nyaya yadaro izvizvi ndobva yakuchinzi aiwa uyu mukadzi anofanira kunga ari panapa wacho hapo ndada kuti tikweshenana nemukadzi mauri akaita pamba pangu ndochimuudza nyaya mamiro zvakaita kuti uyo musoro akauya uchitaura nyaya zvakadai iye hanzvadzi yangu akachirwa nemba handi yachirwa nemba inini isusu tisi tatiri suppose kunga tichikuona kuti yachirwa nemba handiti isusu tiri nesuppose kuti hanzvadzi yedu inotangira pani handiti takatanga kuita pamba kuti mapockets kuti tirese tisapote handoti tozozwa mumashure macho kuti munhu akaita izvi ndinhu mumashure macho tobva takangura futi takaona kuti munhu iyeye wakazi wakabvisomba pakatsomba yacho haana kutomboenda nekundoonawo kuti chii chakaitika wakaenda mukadzi iye nyakupombewa mhosva akatotadza kutoenda kunoonawo kuti umba zvayachai zvakamira sei saka teta kuchiona kuti something chinenge chiri kuitika pamusoro pazvo. Next time vanhu ukapiwa samoni werenga samoni ukapiwa samoni ita sei werenga samoni usawerenge zita rako basi ba werenga zvakanyorwa papi kuti riri kuti apa utaura nyaya yekuti iwewe kwakasevhwa munhu ari wrong munhu anga ari chaiye aifanira kusevhwa nesamoni haana kusevhwa nesamoni pawakazviona ukaitei because pasamoni apa kana paine chausinganyatsokunzwa wakafanira kunobvunza kuna presiding officer ari pedyo nekwamuri ikoko zuva rekutongwa kwemhosva risati rasvika. Saka wakabvunze saka wadoti ndichibvunze aiwa chizwa shamwari chizwa shamwari hakuna chinongonetsa ba nyaya inoita kana 10 years ichitongwa asi inopera as long as musakauya nezvinodiwa nedare rinongaramba richiendeswa mberi kusvika zvinodiwa zvadii. Saka iwo mati mbowo mukadzi wani weuyu handiti samoni tisamonere main witness mukadzi wani wabambwa mirai bambo imi mamustori witness imi matobuda mukati menyaya muwitness munyaya yemukadzi wenyu kana iye mukadzi wenyu achizotaurawo imimi kuti pane zvomakataurawo mukadzi wenyu ndiye achataura tokudaidzai futi saka aiwa zosaramboruvisa
iwe uramba uri kupokana nezvinhu kuda kuti tiende kusaidi kwaurudaiwo. Tati iwe akauya kudare kuno kwachitaura kuti une munhu ane umbowo hwekupiswa kwemba ndiwe. Ukataura zita remunhu kuti ndinhingi, nhingi uya tamuudza nhasi ukati ndinhingi. Zvino nhingi uya tiri kumutora kuno kudare rinoereka tine patience yakawanda. Wawadaidza futi tiri kumuunza futi musi wa 17 uya nemukadzi musevhe mukadzi wamhandu namhandu wacho neiyeyu nevanhu vese dambowo dzese uya nazo. Samoni rakanyora kuti kana uri kuya kudare uya nezvese zvikwanisiro zvenyaya yako kudare. kana uya atoramba mukadzi wacho haana mabvumiro angaita because atotsikiswa because inini tichibva pana aiwa chandiri kutaura chichakamira angu ngechekuti tichibva panapa musi watakabva panapa tichisvika kumba pana vanhu vakatofona vafonera webva vamutaura zvaitika kuno kwanditika vobvafona mukadzi wacho kobva acho yabva atanga kutopopota pamba akati aiwa makazozvitaurirei ini handizvirambi uyo akauya futi uyu vakauya futi akafonera handizii zvakabva kuna uyu akafonera uyu ndiani? Aiwa iwe izwai bambo izwai bambo chamusingazivi bambo nyararai kureva bambo itai kushoma. Aiwa kati bambo makauya muchiti mukadzi weuyu nemurume nhasi makuya muti pana akafona ndiani? Hamuzi mira izvi mira zvobatsiwe zvonobatsiwa sei bambo ivi bambo mira ubatsirwe musatipedzere nguva. Don't try to be clever for nothing. You cannot continue every time you cannot mislead this court. Saka tikutora isusu kuti iwewe nyaya yedu ile stake kutsva kwemba Asoni. Handizvo iwewe wakataura kuti munhu akapisa imba uripo munhu ane umbowo wekuti akaona munhu achipisa tikati munhu yeye ngauye. Handizvo ukati handi uyu mukadzi wacho tikati aiwa nhasi ngatichimirire papi ipapo wakomana nemudaidze mukadzi adini auye nhasi wakuti aiwa pane wakazofona futi wadotitake futi akafona futi timutsvake ndosaka tati mukadzi shamwari izwaka tati wati mukadzi wenyaya ndi mukadzi weuyo tikati nhasi hapana tikati mapepa akunyorwa handizvo kuti musi wa 17 mukadzi iyo adi auye zvatopera wainzwa wakutsikatsika wane mavoni hapana yauri kuvharavhara aiwa chitobva yapa yapera chienda tonana musi wa 17 ibvai iwe handini maramba iwewe maramba Ewe ngo family